ndongofunga kuti kuda munondinzwa. Toda kutenda Mwari nomukana wavandipa pasungano yedu. Ndinogamuchira kuti yakakura uye Mwari vane zvavanoda kutaura nesu. Regai ndiremekedze vafundisi vakatanga kushumira nana mai. Ndofunga kana matarira zvakanaka maona kuti ndini musivilian ndoga. Vamwe vafundisi, vamwe ndivana mai. Sure kwezita rangu kunongova namai, asi regai nditende mukana uno wavanditendera kuti nditaure neni, vagotaurawo neni nechidzidzo chandinofunga kuti tose takapiwa, chidzidzo chakapamhama, unoshayiwa kuti ndosimbisa papi. Saka ize result unobata pese pese. Imi mozonoona zvokuita kana maenda kumba. Uye leseni kunzwisisa kwangu ndichifanira kunyora paboard, ndichifanira kuti unofungei, ndichifanira kuti chimbotauriranai, chiitai feedback. Asi ndofunga motenderana neni kuti nouwandu hwedu lesson netopic zvongotofanana. Nokuti vamwe ndikati huyai pano muite chakati, varuka havaoni. Asi hangu ini paintroduction vanonyora ndichakumbira kuti munyore zvandeichitaura nemi. Vasina pokunyora kana kuti kuda vanonetseka kunyora kwosviba, ndabve ichitaura navamwe kuti vanhu vaneta, vamwe vachavata. Hazvina kana Satani mukati, motoitawo hondo nomuviri wenyu nokuti maneta genuinely. Saka mukadzwa hope hazvina Satani, asi Satani unogona kuvaraidzawo. Imi motoitawo hondo kuti ndaneta hangu, asi ndodawo kunzwa chimwe chete. Basa ramai pamhuri. Ndichiita illustration iyoyo, ndinokumbira kuti vandataura navo vauye mberi. Mbuya Makotose amene vari kure, uyai mberi. Vari kure munogona kusavavona zvenyu, asi vari pedo muchavaona. Vari kure makona kuvaona, munongotirira illustration. Ndataura kuti inogona unofanira kunyora, imi uchiona, tichivhunzana muchidarira. Zvino mukana wacho handina. Lesson yedu inoti muri kutaura neni? Zvine zvazvinoreva, ndatova nekaconfusion. Hazvina. Ndezvakare, alright. Basa ramai pamhuri. Saka muchaona kuti ini zvangu munogona zvangu ndezvamanhamba. Saka namba 1 yangu inoida apa maaparitasi angu ndiva vanhu vaviri ava. Basa ramai pamhuri. Munhu uri pano wose ndimai, ndizvo. Ndatonzwa mai vabva pano vati kwai nomurooro wangu ndinani. Saka vatoita a bit of taking to what I wanted to say. Asi zvisinei ndoda kushandisa mamai maviri ava. Mamai. Ava ndimbuya Makotose. Vanobva Gweru vanovaziva. Vanobva kuNashville. Mbuya Makotose ndimai. Right? Ndofunga moisa zvandiri kureva handiti. Ava ndimai Makotose. Ndimai. Saka ndina mamai maviri pano ndizvo. Right. Saka indoda kuti mubhuku menyu vari kunyora munyore dendenedzi. Dendenedzi rinonzi family cycle. Kana kuti family circle, not side. Family circle. Dendenedzi. Amino ndoshona kwayo here circle. Right. Vanonyora draw a circle. Pamusoro vanonyora nechirungu moti family circle. Vanonyora neshona moti dendenedzi remhuri yangu. Mukati medendenedzi, mai Makotose vachanyora, ndanotora ndoziva kuti handizorashiki. Mai Makotose ndiye namba 3 yangu. Nokumwe kutaura ndiye musikana wangu mudoko, ndine vana 4. Saka uyu waperekedza mai mufundisi Munikwa nokuti uri inonzi chirisiki. Iyoyo. Asi ndiri kuti waperekedza mai mufundisi Munikwa
vauya varivo mai mufundisi namadzimai matatu, iye mai Makotose, mai Kagura namai Hungwe. Saka iye ndiye wandozonyanya kuziva zvandoda kureva pano. Mudenderedzi ramai Makotose anyora kuti family circle, nondoziva ndo zvaaizanyora, waisanyora dendenedzi. Uchanyora kuti family circle, pazasi wonyora kuti mai, kureva iye ndo zvamuri kutoita imi handiti. Totoenda neleseni yedu chitiwo number 1, ini zvangu zvina manhamba. Saka nemuseko munonyora kuti mai Makotose vanonyora kuti museko ravo murume kunzi Ado, woti Ado. Pazasi vonyora kuti vana Gabriel, Anika, Ushe. Museko imomo uchanyora kuti mbuya Makotose. Museko imomo ndizvoka mbuya vaGebhu. Museko iroro uchanyora kuti sekuru Gwemende, mbuya Gwemende. Tanzwisisa? Aiwa, imi musanyora kuti sekuru Gwemende. Musanyora mazita, ingonyorai kuti murume, vana. Saka vane zera nakuziva wangu vatopedza. Wangonyora kuti murume wangu Ado, vana vangu Gabriel, Anika, Ushe, mai mbuya Makotose, mbuya vaGebhu, mai mbuya Gwemende, kureva ini mbuya vaZowi, baba wonyora sekuru vaZowi. Mudendenedzi rakuziva kwashe paleseni yangu rapera pitose, right? Saka imboswedera pazimandara. Saka rambuya Makotose, izvi zvotitirwa vanoona, imi vasingavoni imagine. Rambuya Makotose, ndoda kuti muteerere zvakanaka. Vakanyora kuti dendenedzi, ava ndo zvavanonyora. Uyu wanyora kuti family circle. Ava vanyora kuti dendenedzi, nobva vadhirowa circle ravo. Nobva vanyora pamusoro kuti mai, kureva ivo. Mukati mbuya Makotose, havanyora kuti murume, nokuti wakatungamira. Ende shamwari dzakadedza mbuya Makotose dziri pano, muri pano. Imi hamunyori kuti murume. Mangonyora kuti mapedza kunyora kuti mai pamusoro, mukati vamunotanga kunyora vana. Saka mbuya Makotose nekuti tovaziva, vana vachanyora kuti Ado, mukeowi. Vonyora mazita avana vowi. Vapedza vachanyora musikana wavo unonzi Florence. Vachanyora Florence nomurume wake navana. Vapedza Florence vachanyora Tapiwa nomukadzi wake navana. Vapedza vachanyora kutaura kunoreva kuti zvine confusion. Yokuti kudi mbuya Makotose vane muroora, vane varoora vatatu tiri tose. Saka vanonyora kuti varoora 3. Vakuwasha vane 1. Vonyora vazukuru vavo. Zvino vazukuru mai avo vane 10. Tiri tose. Saka vanonyora vazukuru vavo 10 navana vavo. Inde muri muchikoro ndaikurovai. Right, number 1 yangu yatopera, handiti manzwisisa here? Saka kana tichinda munogona kusarira kana tikasanzwisisa apa. Regai ndidzokorore. Dendenedzi rauyu marinzwisisa handiti? Dendenedzi rambuya Makotose vanongonyora kuti vana, vazukuru, varoora, mukwambo. Right, tapedza number 1. Number 1B. Ava vasati vagara pasi.
notoda kuti vagare pasi number 1 tapedza imi vanonyora matonyora dendenedzi ndizvo right. Regai tiimbirwe tiite panotevera. Unogoimba ndichana. Alright. So ndokumbura timbosimuka tingoimba tese mbichana lasingazivi ngatingosimukai vari kukosora mutauri varegerere yanditi vada kungomwa mvura tongoimba stanza 1 ye115 tibasirane tingosimuka nemaoko edu kukosora kwavo kupere. The devil is a liar madzimai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngatisimukei nemakumbo anoshanda marifoma tichiimba chinamata kuti ndinomudai Jehovha. Amen. Ndinomuda, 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 ndimise, ndimise, wandinoda, karenanga, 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 narashika, hallelujah, ndichitsaka, shomunyi, zvinofuma, zvinofuma, poru yako, ndimi mopo, nesi wangu, ndinomuda, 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 hallelujah, ndimise, wandinoda, ndinomuda, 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 hallelujah, ndimise, wandinoda, karendanga, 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 ndanesiwa nomufaro wacho, nomufaro ndaisayiwa, hallelujah, moko kuna Jesu naika, aye, moko, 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 hallelujah, ndinomuda, ndinomuda, Jesu mundiudze, mundiudze, hallelujah, mundiudze zvandingamufa. Tiuchire maapparatus. Basa ramai pamhuri. Basa ramai kuvanhu ava rinoda kuperekedzwa namashoko. Ini nokuti hachizi haisi mharidzo. Hatiti Bible study. Ndinopfuura nepashoko. Saka ndikasanyanya kugara pashoko. Ndina kuita point. Saka mozondinzwisisa. Asi vanhu vandaisa mudendenedzi renyu vanoperekedzwa neshoko raMwari riri pa1 Vakorinde 10:31 kusvika 33. Tiri kutaura pamusoro penyaya yebasa ramai pamhuri. Pa1 Vakorinde 10:31 kusvika 33 panoti, naizvozvo kana muchidya kana kumwa kana muchiita chinhu chipi nechipi kuvanhu vari mufamily circle yenyu iya, itai zvose kuti Mwari vakudzwe. Mukazokanganwa zvimwe zvandichataura pane dzimwe nhamba. Number 1 iri kuti vanhu vari mufamily circle itai zvamunoita navo kuti Mwari vakudzwe. Inozoenda mberi ichiti, regai kugumbusa kana vaJudha kana vaGiriki kana kereke yaMwari. Hazvina kunzi vaGiriki ava vakanaka. Saka ndinoda kuti kana makuverenga mari maamoga, ndozvinoreva lesson. Munoita go through the lesson moti, regai kugumbusa kana vana vangu kana murume kana mai
kana muroora vane vambuya makotosi, itai zvose kuti Mwari vakudzwe. Musagurusa vose vandareva, vozobuda museko voti kana kereke yaJesu. Ndopo kwana vamwe vose vose, kunyangwe vanatete nana mainini, mudendenedzwa. By the way, vana varimo havasi vokubereka chete, mune vana nyangwe vasiri vokubereka. Ndinogona kuva ndinochengeta munin'ina kana vakoma kana muzukuru kana mwana womurume vari mudendenedzi, ndivo vari kunzi zvose zvamunoita kudya kana kumwa, itai zvose kuti Mwari vakudzwe. Ndoda kuti tichifamba kudai madzimai, murambe muchidzokera kuseko. Ndinoda kuita zvose kuti Mwari vakudzwe, ndisagumbusa vana, varoora, vazukuru, murume, asi ndiite zvose kuti Mwari vakudzwe. Kwete kuti vanhu ava vakanaka. Shoko raMwari rinongoti kuti Mwari vakudzwe. Pauro unondishamisa, unozoenda mberi achiti, seniwo ndinofadza vanhu pazvinhu zvose, ndisingatsvaki zvingabatsira ini, asi zvingabatsira vazhinji kuti vaponeswe. Saka ndoda kuti tishandure titi, seniwo ndinofadza family seko yangu pazvinhu zvose, ndisingatsvaki zvingandibatsira ini, asi family seko yangu zvingabatsira family seko yangu, hanzi kuti iponeswe. Saka family seko yangu kuti iponeswe, vaya vandanyora, ndini ndaita zvose kuti Mwari vakudzwe. Saka pamoti kuita basa renyu, vavarirai kuti vari museko vaponeswe, mozotatamura seko yoinda kune dzimwe hama nokukereke yaJesu. Ndo nhamba yangu yokutanga pabasa ramai pamhuri. Nhamba yangu yechipiri inoti basa ramai rakamboita seiko. Ndofunga deta tiri zvandiri kureva kuti lese inoreva kuti haidei totaurirana, maidei muchindiudza ini, asi ndakukuudza ini. Okay. Nhamba yangu yechipiri, tiri pabasa ramai pamhuri. Basa ramai pamhuri rakawanda, ndofunga motenderana neni. Basa ramai ini handigoni kuita zvose zvinodiwa paleseni iyi, nokuti yakakurisa, saka ndinokupai zvokunotsvakurudza. Basa ramai pamhuri rakawanda. Mai ndivo vanenge fashion designer wemhuri, tailor. Mabhatani akabva ndo vanosona, tai ikadonha, payadonha mastitch ndo vanodzosera, hembe yomwana yekuchikoro, and so on and so on. Saka ndiri kuti basa ravo ndokuti vanogona kuti ndivo tailor, ndivo utsanana wemhuri, ndo vanoona kuti mumba matsvairwa, madziro adzudzurutwa, kana tigara mutaundi tichiroja, tagara nemba iyoyo kunge yedu. Kuna namai vanoti kana chiroja kavanoti panopamba hapasi pangu, vanongorovera zvipikiri as if ameno. Kana zvikanzi ngavabude mumba, Jesu akadzoka zuva iroro, ameno zvofamba sei? Izvozvo zvoitika nyangwe hazvo pakati peimba yavabati, sorry. Musi wavanobva pakereke mopinda bhizi, madziro achiita sokuti maifamba zvidhambakura. Mwari vatibetsere kana tichibva patinobva, hatibve tichiti Jesus will come today. Ndo basa ramai pamhuri, ngavabude vavone kuti zvose zvaitwa. Ndakataura nomwe munin'ina vachibva kwataigara, ndikati nhasi waswera uchiitei? Zvikanzi ndiri kukwesha madziro. Ndikati madziro? Zvikanzi ezvi handiti takakudzai takutama.
ndobva ndaona kuti basa ramai pamhuri ndiutsanana. Waikwesha madziro pamba paibva. Amene vakambotama makakwesha mangani. Rimwe gore takatama tikaenda pane imwe nzvimbo. Handichadi kuireva. Taenda panzvimbo iyoyo. Takapinda mumba maiti 1 hamuna kuflashiwa toilet. Mutabhu hamuna kubviswa mvura kuti iende. Basa ramai pamhuri ndiutsanana. Ngozvibvunzai kuti pamba pandakambotama makabva mukasiya zvakaita sei. Ibasa ramai handirapa baba. Vashoma vanozvifunga. Makasiya pamba ipapo pakaita sei. Basa ramai rimwe nderokuva utsanana. Gweta wemhuri kana pane zvaitika. Counsellor ndiwe mubiki, nutritionist wemhuri. Ndiye mukoti, ndiye mudzidzisi, mufundisi. Dzimwe mhuri ndiwo gardener. Baba vari pahapindi vakasapinda mai muri haudyiwi. Chero kumunda chaiko ndiye murimi wemhuri. Ndivo munyaradzi kana pane chanetsa. Saka muchaona kuti mabasa amai mazhinji. Asi basa iri hariperi kusvika pakufa. Hapana anoti ndachibata. Panodaisa mamai maviri amaona. Mbuya makotesa havasati vachibata. Mai makotose havasati vachibata. Pana vaita vana mai vangu vambofamba panapa havasati vachibata. Hariperi kusvika mukufa. Madhota ari pano ndakamudza umwe achiti nai mama muzvifambisa seiko kusvika 45 years muri mumba. Pane zvamuri kuvanza imi. Kwai vana mai vechikuru pane zvavasingatiudzi. Basa rokuva mai hariperi. Hapana unoti ndachibata. Harina graduation. Harina chitupa. Takapuwa marriage certificate. Pese vakambomapiwa. Hamuna chamanga madzidza. Chaiva chitupa chokuti chindai unodzidza. Papasina bvunzo. Harina mwaka. Harina masikati kana usiku. Harina off. Makamboita off yokuva mai. Chero vandataura vatu vabva kuSouth Africa. Foni dziri kufamba. Ndamboenda navana kuswimming. Uyo wanga akapfeka zvakati. Uyo mai vane chokuita. Nhasi muvape chakati pavanoenda kuchikoro, pavanoenda kuswimming. Basa ramai harina off. Makamboona baba vakaita flu, mai vakaita flu, vana vakaita flu. Pautatu pano uchamuka woti chimbotsenga ichi. Asi umwe une chero baba vanorembera woti ndo flu yatiri kunzwa tese. Azvizvo here. Saka mai kurwara nokusarwara vumai hune huchingovapo. Ndo basa ramai. Basa ramai rinopa mufaro. Kungoona vana vako vachikura. Kungoona vana vako vachiita dzimba dzavo. Rinopa mufaro. Ibasa ramai pamhuri yavo. Asi basa ramai rogona kushungurudza. Rogona kusuwisa. Kusa Bhaibheri rotozvitaurawo naye. Pazvirevo 10:1. Roti mwana wakomana wakachenjera unofadza baba. Asi anzi mwana komana benzi unoshuwisa mai. Saka basa rokuva mai rinomboshuwisa. Munotozviziva imi zvinoita imwe nguva. Rinomboshuwisa, rinombopedza mufaro. Ndo basa ramai. Vashona vanototi ane benzi ndeane rake, kudzana unopururudza. Kana raita benzi mori pani. Ndo saka vashona. Saka basa ramai rinokwana pese pakufadza napakushemedza. Isu tinotoimba kuti komai vangarahasa mwana wavapona nyangwevo uziya ndichasi kufu. Basa ramai ihondo. Nokuti pamwe zvinoda mai hazvidiwi navari museko iya. Havazvidi pabasa ramai. Makwikwi
saka ndomamiri ebasa ramai rakawanda. Nezvariri izvi kuwanda kwandopfunga kuti makuona rinogona kuonekwa serisipo. Zviya zvokuti munogona kunzwa mumwe murume kana vamwe mai vakaita seni kana mbuya makotosi, murume achiti mai vari panapa kwai hapana zvavanoita, ndomuchengeta mukadzi uyu kunongo zvakagara. Mabasa aya andareva ose aya mune chokwadi kuti wakagara, asi hamuna kumbowa murume anoti ndongomuchengeta akagara. Hamuna kumbonzwa mai vanoti mwana wangu unongochengetwa akagara, kana kuti mai vachiti mwana wangu unongochengeta mukadzi unenge wardrobe. Wardrobe inongoisiwa hembe, handiti? Tinotodaro. Ndo basa ramai. Imwe namba harionekwi sebasa, asi isu pachedu, isu vana mai kuwadzana. Unohwa tichitoti, ndakabvunza vana mai vazhinji vamwe vechidoko ndikati nai mwanasikana unoita nezveiko mazuva ano? Zvikanzi mama hapana zvandinoita, ndakangogara zvangu. Apa pari kuti ndakangogara zvangu unozorora nokuvata, ndiye unopedzisira kuvata, ndiye unotanga kumuka. Asi kana wamubvunza unoti mama ndakangogara zvangu hapana chandoita. Neasikana ndiye unopedzisira kuvata, ndiye unopedzisira kumuka. Viye unomuka nousiku, vakamuka usiku ringanini. Iyi ndichangaroorwa ndakanzi namai vangu, kana mai si vane hope vamwene vainditi vamwene, nokuti zita rangu nderavatete. Zvikai vamwene hope dziya ngadzichipera, nokuti mai haana usiku. Ndo nhamba yangu yechipiri. Yechitatu, inoti basa ramai ivo mai vanofanira kuziva zvipi zvinozovabetsera vumai hwavo. Nokuti ndakaona kuti zvimwe zvandakafoira ini samai ndandisingazivi handina wakandidzidzisa. Imwe nguva ndaita kamwe yakagumbuka kugumukira vana mai vechidoko